Pink Arts Graphics. Wagwan people, Linja, and Salibon, and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spats Mbabwe. Dio Pana Pandrungua, Fongua, Formalities, Pandrungua, Fongua, and the other Chipisa. Pandrena, Dok Pakuren, Dok Pim Tapuna, the Shitika Church. Novanga Yandambo, and I enjoy getting a levels, na shashl, Chit levels, and the Gazuita, a shashl and a Pamu, according to my poster, away poster evil, no younger upon a botella, tempting a botella before this video. Ndozvipitikabati tazoita tsvakiridzo nechii nechashewo ane posti yazo posta inovaposti iri pakuona ndofanga murungu zviono zvakapostwa nemwanandakanzi ari kuratidza kuti inini ndakazonzi ndaita pamuviri ndanzi ndaita pamuviri haisiyo wei yandinoudza naye the world ndirimwe wei yandoshandiswa pakuudza saka kureva kuti maybe according to this post zvikuita sekuti musikana anga asina pamuviri kana kuti pressure too much pressure bo social media ine pressure zvaiona kusa pressure tinoroga kuramba zvinhu zvavabvaita se zvavabvuposta kana kuda kuramba zvinhu zvikuita just was but the pressure you get by social media but your post you have to post a letter that you know it ends up a movie I think I was in Nika that way maybe punishment should quit so I get the momentum but the boss I think no more money can I get independence or go Buddha Pachena kasi ke nhumbo ine pano songobuda pachena saka ndonya imwe yanganda dzoka naye pano kuti maya shashewo ane zvazvoita se zvazvotaura about this nyaya yenhumbo ya levels chichiti pano zvazvopostawo saka ndonya yanganda ndikuonese mugare maziya musazoti maya hatina kuzonge tine full information saka chikiri first time kusvika pasimbo reality ITV aiwaka usabve pano bosa kusubscribe bozi wakasubscribe zvakakunakira kuti anytime pano posta new video anytime pano ndoene maleti one of us,